Amaitanya. Next time ukanijairira utora zishizha iro remuriwo iro. Urwamba naro mochari straight. Babatani. Manje ndikakutangira nonyasotora gundi iro raperi. Ukurora. Yo ndondondura ronchekeresa nezi. Uriona here zigunira. Iroro ndora ndakurova naro iroro. Amaitanya sajairewani yo. Daddy. Uriona zigunira. Iwa ndoda ndorone shizha tasaone shizha ndikuita kukura kudarika ruoko rwangu chairo. Shizha rinokuuraya guni rinokuuraya robva rakuuraya futi. Ubvoendeswa kugena futi utonzi warohwa neguni namaitanya. Aiwa. Ngatisiyani nazvo zvedu zvokurova nemuri weshe. Uya uite bo. Aiwa zvokurova nemuri wazviti. Ona iyi. Kana iyi. I present to you the Shizha wanenge na dollar US. Chegutu kuchegutu. I present to you the chegutu vegetables. Tiri kuchegutu kwekuchegutu. Tiri kuchegutu mchegutu. Aiwa. Tiri kuchegutu ka mchegutu. Ehe. Kuchegutu. Geto ronzi chegutu. Tiri mchegutu ka. Tiri kuchegutu. Tiri kuchegutu. Kuchegutu mchegutu. Tiri mujimba inonzi chegutu ka. Mulocation inonzi chegutu futi. Saka uyu muriwo ndio kuchegutu. Geto ronzi.